Mangondo nemasikati manere kwese kwamuri kumativi enyika. Nhasi toda kuti timboita chimwe chidavado chekuti tidzipure manotes anenge ari muizwi toashandisa yose muridzo. Handiti toda kuti kakate mbira manotes anenge ari muizwi toaisa kuti arire semuridzo. Takasiya mumanzi wedu uchirira iwo zvakadai. Inzwai. Senguva dzese ini ndakutanga nekupfekera izwi rangu nekuuya kuno kundotsvaga ine mutsara unorovera panongonya watinoti womono ndo imba. Handiti inzwai maimbira andichaita. Seko muchindinetsa Seko muchindinetsa varume, seko muchindinetsa. Saka ndadai ini ndirege nditore chikamu chechipiri ndobvisa pekutanga pano, ndodzorera chinhu ichi panapa ndouya kuno kurudyi kunoku kuti ndiende muchikamu chekuti tione ungira redu. Ndobaya kairi ungira redu rapanapa iri. Ndouya inini kuno kuruboshwe kudenga uko. Ndoya pano pakanzipo vavari audio. Ndoya pakanzi pitch and warp. Ipanapa ndopanota kuti kwanise kukwezva manotes ari muizwi. Ndikabaya kairi. Ayo manotes edu ari muizwi ayo. Andi takwanisa kuakwezva. Regai ndiaridze tinzwe kuti ari kugara zvakadini. Seko muchindinetsa varume, seko muchindinetsa. Ndinogona kutsvenenzvera matsikiro andiri kuita manotes eizwi rangu nekuuya panapa pakanzipo segment pano. Ndoda kuti nditambe nepanapa. Panapa pakanzipo quantize pitch nepakanzi strengthen pitch. Handiti rege ndipatambe napapa muone zvandendichiita. Saka ndikatamba napo panapa ndichitwasanudza panapa manotes edu ari kubva atotwasa mukati umu. Teererai maririro akuti aizwi rachona manje. Seko muchindinetsa varume, seko muchindinetsa. Pane kakutsvenenzverwa keizwi. Tadai isusu ngatichiuya ipanapa pakanzipo extract midi. Tisati tadaro ngatidzike kuzasi kuno kutosarudza manotes achona atoda kuti tibvise. Handiti paizwi redu touyazve pano tobata pano pakanzi extract midi tobva tati okay. Yapotserepi? Yapotsera kuno kuzasi kuno ukuku. Handiti saka takwanisa kutora ningi manotes ezwi. Handiti totsvaga chimwe chiridzwa. Ngatiuye kuno kutapedza nako kuno kureka ndichivhara kuno. Totsvaga sandadaro zvandaenda Halloween esiyo yedu. Ndouya kunoku ndo vhara kuno. Rega nditsvage chatingati ichochi tsvaga chipad. Rega nditsokezve kwatabva kuno ukuku. Nditsvage tiri paall ipapo. Nduye ne okay, ndakuisa inoyi. Ndadaro
ndakutora manotsi anaya ndoaunza kuno ndakaita inzwa maita basa ngatisangane pasi kana muchinotevera.